Before we go ahead, don't forget to click the subscribe button on my channel. Sorry. Ndakanyara. Aundidaro iwa umbondidaro pavanhu vese kamukomana handidi aida kungondibvisa chimiro yaunozviona. Handichada. Nzwisisawo shama. Kundinyadzisa kundiona kunge munhu kubva mandiona ngepambi chaiyo. Ndazvinzwa shama. Mukomana wangu akare uye. Ndakurasise wewe. Aiwa, tisurirwani. Sorry. Kana pane musi wandakarwadziwa tikeika. Musi wakanditira mashura uyu. Sorry. Bvisa. Kundibvisisa iwe. Sorry. Ndakabvisa. Muri kudei madzokorei apa? Rudo Rwemari shama. Shamwari. Ina handichada ini. Hello. Hesi. Uko. Unopfeka hesi. Yebzai. Endakabva kuti handidi kuudzwa kuti gogogogo ruzinzi. Ai baba iwe. Unotondipa BP. Ona ndikubatira papa. Baba bekei andichakuda. Oh, anzira idazenge futi panoira kuti uri kuchireko tii kana isina shuga chidhabhurawo wega haina shuga upenyu injuga pakuda chimafia padi chidzagazaga uri kutireko tii kana isina shuga chidhabhurawo wega haina shuga upenyu injuga pakuda chimafia oi ndiona bhadhara rensi unotenga ufu madhirezi ne hausipiwa kana hagi zvayo mapapiro wakanzi mangwana nhasi wakunzi mangwana une nharo uri kushandisa Uona chimba nongwani. Andinozamsikana uyo anonzi mona uyo. Handiri. Dauti uende mukati unondidenzera ndi. Muzoranzi kudiwa izvozvo. Handiri. Izvozvo mpano. Spaka mpano. Spaka. Nakubala. Iripo. Iyi ndoifumura. Saka ngochite hapo. Iwe. Wandisheka. Zvana ndichita umuka. Tikatosvikirwa tiri pano namhomzi yangu ma1. Taura wati. Kone. Wandishedzaka. Unombokonawo. Ungoda undionere. Sizvoka wedha kakangodai. Hanziko. Nah. Tike unonyanya kuda mastories. Please, chimbomira zvemastories izvi. Amoyo wangu cheoka usati wakuregerera. Please, wandishedza uri kudei? Nhasi uchiri wakadaro here. Ko nhasi ndava ndakapfekawo bhutsu ingwani. Ndati bhutsu here. Wambonizwa ndichikomblena. Nhasi handikuda zvinyanya. Taura zvawandishedzera. Baby, ndokuda shamari. Kubva kutsoka kusvika kumusoro sha. Tike. Even kepi yangu iyi. Iwe. Hanziko. Dai yaigona kutaura irokudya. Ndokuda shamari. Ndina ndichikutaurira tike. Even skin yangu shamari. Hello. Nditari. Minyadzondona. Nyatsonditarisa. Unditarisa. Yeah.
uchinditarisa kubva kumusoro kusvika kumwoyo. Ndinoshoreka. Aushoreke ndosvika ndichikuda baby. Saka, what's wrong with you? Ndokuda baby. Ungakwanisa kundichengeta iwe? Ndokuda. Mira ndiri kutaura. Unoziva kuti chii? Ndanga ndafungoti zvangu newe zvichipera. Wazvinzwa TK? Wazvinzwa? Hauna chauri kundibatsira nacho. Hauna. Ndaifunga pamwe chete ose mamwe mafesi but asha level rako chiri low. But zvikabva zvangoparara zvakadaro. Shamwari inini magoodies ndotomada. Magoodies ndomada. But sabvira kare tichingodana naye. Namboshingirira wani naye TK. Namboshingirira wani. Andichada. Amene dawatondudza nyaya wauya pano kuzondudza. Ndudza. Ndabudira iko get time. Baby. Wayafutizokumbira regerero. Ndokuda baby. Ndati wayafutizokumbira taura. Ndati uyazokumbira regerero. Saka chaukanyatsobatayo chinoratidza kuti muri kukumbira regerero. Mr. TK. Mauyazokumbira regerero kai. Amusarendi. Baby unongoziva kuti kubva kare ndaingokuda ingwanika. Saka ndangoyanika something kai. Ungochinja wakachi. Ungochinja kambira kani. Kambira. Aunobira munhu here Kana ndangochinja wazvako zviri mumusoro. TK. Baby. My love. Baby. Aoneka ndokumbira regerero. Masana kunyatsokuregera. Baby. I don't deserve. I miss you. Kona ndano long time. Kama mwaka vakaroa. Diwa manini. Ndinenge ndakatsamauka. Sure. Shamwari ngandichengetedze. But baby. Ndinongokuspaka but ndinaombo ndispaka. Saka wangowati. Baby. Ndakuzokuonawo. Green. Kana nasi? Kana nasi? Nasi. Zvokumanheru kai, zvokumanheru. Zvokumanheru. Nguva yayi. Unokwanisa kubuda? Muna mama ka. Okay. Ndoita plan. But momzi yangu manje. Kana zvichinetsa ka unogona kumbodzosa. Kudzosei neitike. Ya unogona kumbodzosa mari. Ndozokutira plantain. Ndozokutira plantain. I know baby. Mungozi ana momzi cha hapana ndokuitira. Muna know nindri. Sure. What time? Time. Ndio kuma deepers, kuma 11. 1122 iko. Serious. All right. Kangoona utodii kana wausa. Serious. Stylage from production. Gogas ndatoona stop wa mahazi. Ata mimi ndo bezo tanga magaka ni madomasi ndatoona stop wa kisi. Nani uko nemzai? Mfela so. Aiwa mzai. Auchazigoga zako wewe. Hawana baza mfano wako. Ndio. Aiwa, wasuda migaka hivi. Sana nazo nyaje. Ngana. Hiyo hapa napa. Sana nao auchazigoga zako wewe sha. Sasa mwana. Ndio tena magaka hapo. Mali pemboni. Stylage from production. Mara unataka chukua hizo hapo. Hamtapanda huko ndani. Ndoita sei. Kendri. TK. Nini manje TK handimudi. Ndofanira Kendri. But Kendri wacha anozozvitora sei.
Ndinofungete kudaro. Hello? Hello? Ndipi ndimona Kendri ndimona. Mona, alright, what's the home? Atotodilita namba dzangu kana. Namba ndakadzidza. Uda ndikari nazo zvese. Ndokumbira uye padeni. No, ndati uya. What? Kuba kwenyu? Is everything okay? Hapana pressure. Zozobuda. Oh. Alright, rigandule. Pachipori rinhu warongedza. Ndokusvika kuwarwo. Style Production. Chimamirezo. Chi? Taura nyondidzi. Augunogare. Gara panditaure neKendri. Iwe, andambozogara muno. Taura nyaya yako. Okay, wait. You can go right. Thank you. There. Boys, Rudo. Taura nyaya yako Rudo. Mama, kama matoya makapfeka fesi yembada kudaro. Andavazoseka kama. Chui. Saka uri kutireko tika naisina shuga chitapura owega haina shuga upenyu injuga kakudaji mafia kana zvisiri kubhadhara si Ndinda kushedza. What? I miss you. Oh. Kendri, kunongodzawani kuti ndoda iwewe. Ndikunyepa ere zvandotaura? Iwe munozorujerera vanhu. Kundoita sei? Uri vanenge ititira vana vako. Uda kuenda kunyaya yemukomana wewe. Bhara nzoya ndanane naye. Hapana zviripo pano. Ndonyaya yacho iripo. Daira foni yako. Hello? Hello? Hallo? Ndasvika. Hello? Chichiwitika. The number you have dialed is not available at the moment. It's okay. I don't listen. Kusika ndati.
haisi kunzwika chete. Handana nemunhu wewe ashamwa ndoda iwewe. I love you. Ndokuda singaiti. Saka usatombodigayira hapo. Ndakaita Mr. Aptitude ndozvandiri I'm sorry. Yeah, okay. Yeah, nyakuenda inzwa izvi. But one thing man. Inye kuti ndoramba zoona una baranzo yawe andisingaboni. Wewe andina kana basa naye. Sure. Andina kana basa baranzo wewe. Chipi yake. Ufunge zvawewe. Ane kamari kanga ndipa. Kamari? Ndira tukutori. Andipa kamari ndikangotambiro ndikati. Mimi koko. Mari andipa. Oh. Ndinofunda kuteki. Serious? Tora kanikendi. Ni basa reiko mari yabhara. Aida tora mabhebhi embinga. Aiwa kuna still baby. Mari mangwana ndakutomborisa mashidzi. Sina basa? Ai, sina basa. Yabo. Saka kuna chi ngatomborara unosiketa. So wanoenda time to time. Ngozi momzi yangu murumu wangu aiwe zvekudaro. Saka poa sinayo. Tino nekumba kwenu. Ndiani? Nditike. Kurudei. Mwana? Notaka newe zvakawanda andika. Ndipe masina. Kochikupa masina. Masini. Ndipe mari yangu shamba. Ndipe mari yangu. Ndipe mari yangu. Aiwa. Cha ndipe mari. Chaudza msikana wako ndipe mari yangu. Ndipe mari yangu sha. Mari. Ndipe mari yangu mani. Ndipe mari yangu sha ndiendesha. Etupa mari. Ndipe mari yangu ndiende. Yeye na. Mari yangu andipa. Ndipe mari yangu mani. Yeye. Ndipe mari yangu kana mani. Ndipe mari yangu. Ndipe mari yangu mani. Mama.